Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Bafea Feiwe Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media Yakanyanya Nomwe oyo wakasipiko ndatanga kusumuza utange kutaura muzvona zvichiva kuti ndabatsira kuti matauriro ari kuita hasandi matauriro aisita ane simba mukati hamuna kuzviona ndizvozvo tazviona handizivi kuti mukuramba muchipikisa neikabanga marodza ndikakwatikei ndoona kuti ndikasiye aiwa mukadza akuna kudaruma apikisayo ndiyangabwera munhu kuda ase ngateti izvozvo ndoda kuti ndoda vanhu vakavimbika vanoziva kuti vanhu ava vachaperekedza dariri sezvo mari kunganini handisi kuda munhu anechikuwambwa nadani chinhu chinofema asi kureva kuti ndisina kukudzai zvamuinazvo ndakukutyai asi ndoda kutanga ndayandizanisa nawe nekuti tsuro hadzanetsungani ikamuka itomamaisa todzokera hatina imwe tinodini kana taakuzoti tikwanise kukurikidzana ndine mutombo yekuti tinogona kukuriga wakagara panogara zera bipi rangu morotomuka zvawaina handamboinga izvozvo uye hasi zvamandidaidzira zvandaenzanisa vamuna kuzviona saka idare kuti mugone kusvikira pese kuti paripo panzwani inda kuti pandinokuendera mugona kuti apfuma ati anayo maitirwa saramusiri kuti mumwe nemwana nepfuma moisaka mombe moripira ndapedza kakuchenesa musha sandizvo ende pane mamwe matanda ndakugadzirisa mudzimu inyaya kudzoka mumwe musha pamusoro ichocho inini pandicharipiwa ndikuda banga randakabayira naro atero ndakakuudza paipai ndikati uchandiunganidzira zvinhu zvawakashandisa kuti homwe inini ndipinde pahomwe iyi wakaisa here vamusorisa wira wataura zvawataura ndine utondayazikupa sezvo ti uri kuvatonge mwanangu ndauya nyika ndiri kuti inini apa pane pfuta idzi zozvicharova munhu achauya achitaura ega ane zvaakaita nezvavakabata asi kuda kuti vana ava varunduke vachitukana kuda chinhu chimwe chete chinoita kuti iwo uripirirwe vasunungurwa asi izvezvi chivasunungura vapisa mapfuma mosva aya handitika mumwe akaonoda iwe vanhu vachita chiripitire kuti mwedzi wakakura mumwe nemumwe anenge anongoanongoano sezvo vanhu vakawanda aiwaka zvinonoripa kana ndo yake piri ndiri kusitsa pabatise masuo ako toperekedzana pane mapfupa ako avana kundipa pfuma yangu yakawanda asi ndavaitira zvavaona ndakupa simba kuti kana vakanonoka unongochityaira iwe tenda yamai vake vauya semaoko pana ari kuti atsikirire pane zvangaida kutaura vamwe ari kutiona zvekutaura zvangaida kutaura vanotiparira muende muchidzoka here aiwa tapa aiwa kuma ngatikuliwa kuma ngatigadzirire mwana uyu
titaura nakuti ushamwa neushamwari kubaira takuisa nawe kuvatongo iwe uchipinda musha mako une zvakafumbata unobuda sidzimiko saka zvatichaita ndoda kuti ini ndikabatisa futa kuona simba iyo nezvito zvavo nekuti tikangotaura kuti ane chakati tisina ushamwari tinge tichimupa kuti hapana saka apa pane zvese saka ndoda varume vairi vakachengetwa zvidopa zimai rake ndori padare rinoita semataura ndoenda iti ndipasazona anotiisa nzvo nekuti mweya yeuchabata ndikaita beti ramwana zobata kana zongozirukanana kuti afuya nehama dzake dzemutumbu nauyo kumusha kwake yatomba varume wakaita sei vasisi varume vanoziva kuti hatina mushonga watakabata kumbwasangoza ida kutokauya regai kupikisa kana munhu achada kupinda patupe mukana izvozvo chaizvo atiwapei mukana tichaenda mberi here nedare muchava masipere kudzedzedare renyu sekunozviro kwaro muchikuberekedza vamsoro abereka imizi kuti makaberekwa tera mai ugadzirise ipapo ipapo ndopane dambudziko rapinda muvana venyu apinda mwana wenyu nemamuri takumupa simba chidzosera akatsipika kwaari achidzosera akatsipika zvinhu kwaari achauya kutaura mutauro wedzinza rake pane vanhu vatatu kuti pana vanhu vatatu kuona vakamukomba vanotumwa munzira notaura vandiri kuona vakamukomba vachatumwa munzira motaura sekuti iye ndiye ane dare rekubayiwa anohwanda saka mabvuma musaenda maregererwa saka mabvuma musaenda maregererwa makutoona humwe upenyu takutoona humwe upenyu unoratidzika nepamuri nekune wese unoratidzika patiri nekune wese asi hakuna wedzinza namuzukuru achatadza kubvisa pfuma asi hakuna wedzinza kana muzukuru achatadza kubvisa pfuma indakutambanudzirai ini ndakutambanudzirai ndosunungura ndichada pfuma yekuperekedza ndakukomborerai sezvo mweya wabvuma mukavarairwa mavada kutenga zviguruguru motokari ameno ngozi ndenyu mazuva andataura yari kudenga nepasi notenda ndichava nemvura hanzi pandinodzoka ndichava nemvura yekusimura madzimatsoka nekutambirwa kwedare kumatenga vakomana chamurifana kuita kuhwarara mokumbira kana matsika kudai ndiyo nzira yezvamuri kuchema imimi nezvichemwa nevanhu nevazukuru zvirasira uku mataka ndenyu kurasana ndekwenyu indai pachinhu chimwe chete kwamakaita uku vana sekuru venyu mimi imangani zvimwe zvikumashure futi asi izvi ndozviri pamberi vana sekuru venyu mimi hanzi imhanga masi izvi ndozviri pamberi asi munhu nemunhu achatesana chachaona chakanaka achatasana nechakanaka
Hanzi bana nomubvunzo here. Aiwa, matatidzokera futiko. Ndiro zvinotaura naSebhungu kana. Pamwe pano adambobatiwa ukatiwa adambopiwa matatu. Ari kuturikira Hanzi mukaramba muchipikisana nengozi chauseya makadaro. Tinotokumbira kuti pamataura papfuta paipe kuti richaendeswa kubako mutidzokorodzero zvakanaka hama dzedu dzinyatsopanzwisisa nokuti tichasara tootadza kuzofambisa nyaya idzokuti dzinoda kuendeswa mubako zozotorwa mazuva zvingaendeswa nemunhu asina kuromba mangwana ndikubata munhu asina kubata chinhu nokuti ane chaakaromba akadzembisa kusangana pane pandandonzwa muchitaura nenyaya tauriro vari zvematuka imimi vana Vanhu vari kuda kwatichati tozosarudza nditi wachazoti wazotakura ndiro iyi ichizoenda kuba kupfuta iri handiti roenda kuba gorozodzoka richizouya richizokuhirwa mwana achinwa nekugeza zvese handiti sekora ari kuti panguva inenge ichiitika zvinhu izvi vanhu vanenge vachiita izvozvo hangu ndizonge muchizowanikwa muchizosangana newakaranga wenyu amene vanonzika nevakadzi pabonde mazuva matatu pari kuitika zvinhu izvi asi kana wazviita nzwaika hansana pedyo kana wazviita uri paprocess yekuita urongwa uhu iwe uchasangana nenyoka pamba pako asi kana wasangana nenyoka ipamba pako yosaiuraya vari kunzwika aya madhareda achiri asi zvinhu zvakajeka izvi iwe kana wanziwo kuita izvi uchada kuzoitireko zvinhu zvisiri kana hatiri kopeye madhara yawo aripo mudhara wazorondiya hanzi kana zvakaoma taona kuti tiri kukundikana ipapo topa amai wacho oita basa racho totovakumbira nekuti amai ava amai ava tinoripisiwa ngatibva pangojeka tiri pano tichiona kuti kukumbira amai vacho wakumbira vachibvumira hapana uripo asi makaita kumanikira wasirikura ndopanomira chikumhanya kuti saka muri kutaura kuti varume vese vakazara pano mazuva matatu hamugone kugara mazuva matatu mukanya wazvibira chirega ikutenderera mudhara wasvipira wairi kana watatu hanzi kana zvinhu zvedu zvafamba sematauriro atiri kuita pana handiti zvaita ndofunga kuti mazuva mairi sekuru anouya kuno
tochifamba nasekuru tichienda unotiratidza pana mapfupa emunhu uyu nekuzoenda kumusha kwake kwaanofanira achizoitwa ikoko tichizomuchema zvese sekuru akuchuya kuno manje after uyo adya poriji ageza zvese chichi zvapera handiti sekuru akuchuya kuno taapamwe chete nasekuru ndapiwa makwati angu andapiwa ini sau mama ona kai ndapiwa makwati angu ndati ndichamapa homwe arikufanira kuenda kune homwe yandakabatira inini mukuzinza here pana ari kupokana nazvera mari kana ndaipa homwe handizai kuti ishandiseba ichagara nayo kusvika inini ndaripiwa zvandicharipia ndichaenda kudzinza kwedu ini ndai kuchisunungura homwe yandiri sekuru vati zvandataura ndapedza tosangana pamberi ndakuchitaura mazuva angu inini ekuti muchava makaungana sekuru aripo handitokuudza kuti hamundisiye musandisiye zvese zvamuchaita pana rupokana nazvo here eye ndakuchitaura hangu mazuva angu handichataura inini kuti muzoungani sekuru mundiziise gore rino rikapera ndikakuti igore rino pamwe vanobva vatoti takanwa chaizvo ndoda kuti handiti mwedzi uno watiri uno mwedzi watiri uno mwedzi wechingani pana musati mwedzi4 handidira iri muna April May June July August September October November December so how estamos pensando January ndenda kuripiwa tanga kwa January tanga kuti da mukuzinza here kumema zvakani chaizvo asandida anotsipika handiri manzwa ari kutsipika wese mukuzinza kana akatotsipika ndatotaura ndikati akatsipika wese pasi kana akandiuraya vana vachewa chasara vari munhamo vana munhu akandiuraya Baba, Baba, Totedzera zvamareva
Tisunungurawo Tuone zviripo. tione zviripo zviripwa zvacho Negwara. negwara Kuti matisunungura. tatenda kuti matisunungura Ndiro. aiwa ndiro Muchimbiro chamhururuka. Mwari chirandu. Muregerera. chirandu ndiyo kanise kurongwa Vari zvenyika. Ivo tazitomoyo. Maregerere vana vataura vachinzwa. Ndawaregerera. Asi mukati mavo mune vari kugunun'una. Ayo, ndaita kuti kana paita munhu ane zvainadzo tichabatsirana tapedu tamhepo ticharova. Wasawira kai. Wasawira kai. Ndichegoro. Unoda kuchidzana mutindi. Basimba mutindi. Inotenda iwa wachisirira kusazaika mutanya. Cheko uyu ndati nduise nokuti tine zviriko. Ndare. Zvenza zvokudiwa kuti mugure kutsikirira mhepo. Nguva yekuti mushawe mapiwa. Ndaenda kukumbirira. Mwedzi ndaka sei? Yandataura mukaidarika iyoyo kana kuti vachange vachipikisa rokupikisa izvozvo muchafirwa nevamuchafirwa mhepo iyi hatisi kutamba vanavo iwe uda kuti vamwe vacho vanzouya pazvotivaudze pamusoro yehama hanzi kana pane ari kupikisa zvandikutaura izvi achafirwa kufirwa nokufirwa azvimbwa here kana akaromba kana akatsipika achafirwa nokufirwa ndongo yati kumbota reurure ndongo yatiri kupa akaromba kuti areurure nokuti kunaka kwazvichata kuvana nokuti kunaka kwazvichata kuvana kuenzanisa nevese vane mitoro yakaipa kuenzanisa nose vane mitoro yakaipa vane matambudziko vari kubva matambudziko mukati mekudzimaidzidzwa nokupiringishwa vane uchenjeri vanozviita vana mwari hokoyoyi nevanotidhoma nevanotiremwa remwa mama Yapata. Varipo netudhoma neturemwa remwa kada iwe vari kuhanda nengozi Tambai nao. Ugo patata kagara. Samira apa pambai. Bukannya. Dari mana jamu tu? Anak usia di depan apa? Semua kaya main dekat tahu. Mana bapa? Mana kau orang kita bisa tahu lah orang dia. Mana kita tahu lah kita orang.
Andofunga chirongwa machiona tangatina sekuru Mukanya vachibatsira futi vana Mukanya yenge iri afe yemakudo ndo zvatora nzvimbo zvese zvamaona zvanga zvichiitika. Munoti kudini nazvo? Tonga itinzwe ndimi maona, ndimi mateera nhau kusvika yasvika kwamvura yacheka makumbo. Ngasaka mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai icho chichirongwa kana chakuenderera mberi zvakare tinokuunzirai. Andrew Neshamba signing off. Ngasaka zvakare mune ramangwana tichipaka kutenda kumera shumba aiwa basa rabatwa mhondoro ndovanga vakabata muchina wedu. Ndinovimba kana mukanzwa pachita ruzha makamera ichisheka sheka nanganai navo tinotenda. Nemufana wangu Bongwe atimbozaririra iye tata iri tititi atimbozaririra. Nemufana wangu Bongwe atimbozaririra iye tata iri tititi atimbozaririra atimbozaririra atimbozaririra. Nemufana wangu Bongwe atimbozaririra karawaziva sadza rerugweza rinoda usavi usaita godoudza vamwe vazinzire venyambira vemadhiramu vatambi vebhora nyanduri vane chishona chinomwisa mvura. Chekuwedzera hatina isu mangozinzira, chekuwedzera hatina isu mangozvionera ikati